ungorwara shoti iunese utofa ende kokusiya zvivana zvidiki pasika. Baba Benadi nana, Baba Benadi nana. Masiru wacho Baba Benadi nana. Manya achini. Uchema babo pano. Imamu baba chembo marwadzi roita Baba Benadi. Takochema zvine mwero, tachema zvine mwero. Anyanya kuchema kusa kumutiridza mwero. Chema babo pano. Muramuzodza Baba Benadi. Baba Benadi nditaiwirirana nawo. Kubva vachingoya muno murai takabuya teseka muno murai. Amai vangu vakagara papa ndinogara apa vachiri mhandara. Ndikazvarwapo Baba Benadi semezi pano vakazvarwawo vangu uri vabereko vangu uri majaya. Muchema muchiumburuka kuchema Baba Benadi. Tese tachema asi unochema zvine mwero. Chema muchiumburuka kubva kwese ukomaini. Kune masikana ndazosara ndobuda mumba ndotsvaga vanhu manga mabva matizonge nhamo yekumba kwenyu. Antamudemba. Antampedza. Kubata kwacho Meru handei kunhamo kubata one makeup. Tasvika vamwe watogikawo kwamwe wakutosuka tichingomirira ichiti. Tadza kuti batira. Vanhu vatodya. Vanhu vanodya tadya. Madya. Matumba akaenda kugutai. Kunyanya kugutai ari mumba. Kana rimamboja makamurumawo. Ngori kuchemawo chichema chi. Amai vai vakamufisa ndiwo. Murume wanga akarinda ranga rine zitu. Madziro ane nzeve mairudo panhamo panapa makutonyanya kudhara. Murume waiva nezidumbu akasimba kudai. Hamuoni kufa aonda kudai kuti akapeta. Unosiyana nenyaya. Ndikauya ndikaona Baba Benadi Tipani vanhu tiri panhamuka nenyaya. Vhudzi kuita kuenda kudai kunge tasvika mumakumbo. Chienda unokubata maoko. Ini kunhamo ndodango kuzvivira ndega. Ava vanonyadzisa ndasangana veizvenyasi. Chema Baba Benadi kudai murume womuraini. Kana ndine Chema wachidaro. Pane zvazviripo. anenge pambi naye. Pane zvazviripo. Kwaiyo makeup. Facebook kuchingacha nacha kudai. Unonyadzisa. Ina ndifambi nawo saka ndavatiza. Saka ndakuti ngativasiye. Begurudzi dzasvika navo izvozvi. Anotaura mairunga anotaura. Komboke panhare nenhasi. Asi vona Oreka mairunga ndaranzi kuona asi vakarwara. iye anenge achitodzifambira. Anodzisa. Aiwe. Emergency. Mai haasi kugona kana kumira kana kudii. Saka vada kufambira mapepa ezvitu. Matubata mai Benadi maoko. Ndivo vandiri kutaura kuti havasi kugona. Aiwa kama hendi muchimhanya kana tinongobata nacho vatangoendedi tese. Vanditi vada kuti ndiende navo kumuchari uchivabata voka havasi kugona kana kufamba kana kudii. Kana chichiwana bhegi ravo zvareka rambo yarakada here. Yapano mairo. Itone bhegi. Yapano mairo. Yapano iwe. Mairo inongo. Kuna maita zvobva maita kudaro sei? Wachiona kakuti chakazara chijakachira pano. Kumachiona pa. Koinangoti ndakahamba maidhinda kudai ndiri bhizi kwakungodai neziso kudai mubhedhu kuona grosari matutu edu grosari akadai Rauya rinotozadza kana ukada kutanga kutovhura shop inotozara mai mwana. Ameno kapala yavakarejista iyo inonzi funeral iye Stone River. iyi anete yatakasungira Chitombo Rwizi service package yavakarejista iyi. Tauya chikafu mukati chikafu ini. Saka kuba ndokuchazeka nasi. Atotora chishoma. Mimi wofuti makudaro. chinzwa madha ndakatonge munasisa tezvo makutona muriwo mai yafungutekerewo Aiwa. uyu karwa Nanzi. Iwo zvakati ngwari izvi zvokwanisa kutora zvimwe chitotipatisa unotora zvimwe zvinhu zvakawanda izvozvo ende finapana inopa grosari yakanaka zvekuti inopa bhazi heisi nhamo inorongeka iso zvimwa iwe wachimira ndinosiya bheko ndonotuta ndakuya nerakati kuru sara ndikuha asandabona funeral parlour yakarongeka sei Sabotage. Stone Rivers izvozvo ndakatonzwa kuti ndizvozvo vari kutotora vanhu
pachitova tirana kuti vagone kuviga zvituna Kutrena chi? kuti ugone kuviga zvituna iwe ukatoenda ukatongobhadhira 140 yako wakutodzidziswa wakutotenwa kuti chituna chinovigwa sei. Vanonzondiofa basa here pane zvimwe zvoundotrena. Watova nabasa. Musadaro ini. Ndiri kutaurira wotenge ndiwe uchitouya nemota ichitura uchitofamba nehaze. Saka vanoofa chii chimwe muri kuti chipe. Accommodation futi iripo kana wewe uchigara kure. Ndokwangu manje. Wotokupa uniform. Saka ndoita sei kuti ndikuende ndakutodawo kutonotsvaga basa ikoko. Kungoenda pana Samora wotosvika pamaofisi eStone River wototi ndotoda basa izvozvo. Muna Samora. Muna Samora. Maoffices eStone Rivers. Maofisi eStone Rivers. Vari kutotora vanhu mainhana. Phone number ndinoita sei ndato interested. Ukatoenda pasocial media maplatform ese iripo kungoti Stone River ungoti chitomborwizi packages chete and inoviga futi nemachawa. Machawa? Inambi yangu ngori muchawa tetosheto vovigwa nei. Mapala akawanda avige machawa kani machawa anongozviitira. Machawa mamozelems machi zvese. Yakanaka. Unotonodzidziswa kuti unoviga sei muchawa. Musadaro ine mai. Unotanga mugeza mugezero wao. Mai Rose musadaro ine. Ndikutaurira. Rega mai Rose akavataura zvavo grosa. Andadi yacho $2.50 per head. Unonyepa. Tuchi kwai. $5 chaiyo. Tuchi. $2.50. $5 vanogavha baba amai nevana 4 vari pasi pe 18 years. Pachi pa 1 week. Pamwedzi. Uye premium ya $15 zvese ine bhazi nechii haikona kuti Makofini vanofa. premium $8 zvese zvakachipa. Ende ndatiroto kudai ndinoda kutokuenda ndendabva aiwa rega mai Rudo vatore kana muri kutipa makatoni emafuta echi. Rega mai Rudo vatore. Grocery. Vanopa grocery amai mwana.